Mukada kutarisa machannel awo akatanga kuita zvekuuploada music panapa pa YouTube, mamwe acho ndini ndakamagadzira, but machannels awa ndainge ndisingakwanisi kucontrola. Chandaingoita ndechekungopa umwe muRussian wandaiwirirana naye, ndainge ndisingazivi kuti iye is part of a Russian mafia. Zvavanoita vanouploada music then vobva vachizotanga kubenefita kubva pamusic idzo dzavanenge vachiuploada. Izvi takazviita muna 2007. Kana mukada kutarisa machannel mazhinji akagadzirwa between 2007-2009 ainge achiuploada music yakaita semuseve. Tikazotanga kuuploada Zimdancehall pakambodyiwa mari nekuti vanhu kumusha vainge vasati vazviziva kuti kunoku ku UK kana ukaisa music pa YouTube unototanga kutobhadharwa. Vanhu vazhinji vaitofara vachiti ndine munhu ari ku UK uyo anondiuploadera masongs angu pa YouTube, vachifungidzira kuti kuenda nenyika kwakakosha than mari. Ndakazorwadziwa pandakasangana nerimwe clip pandakaona umwe ainge ari producer uyo wandichadoma nezita rake ainzi PTK. Apa ndichitaura ndinoda kuti vanhu vange vachizviziva, vange vachizongwara kuitira kuti mune ramangwana kana uri muimbi, make sure kuti you take control of your music kubva uchinorekoda kusvika uchizouploada. Usada kuuploaderwa music yako nevamwe vanhu, nekuti music inofanira kuva nhaka yevana vako. Do you still remember kuti pamakatanga zvema confessions ndakakuudzai kuti dai mava pa Apple Music muchisa ma confessions enyu ikoko, nekuti maRussians zvanoita vanofamba vachitsvaka vachisosa music, even ma podcast vanenge vachitoisa ma podcast emunhu kungava kuri kunana Spotify vachitodya mari. Asi zvinoda futi uine ruzivo rwetechnology kuitira kuti uprove kuti podcast ndeyako. Vakatombozviita pane imwe podcast yeumwe muAmerican, munhu ane ma-million followers akazoshamisika kuti ku Spotify kwainge kuine vanhu vainge vachimonetiza, akadzifambira nyaya dzacho. Asi nekuda kwekuti mafia imafia, vakabva vachizotiza maRussian iwavo vakadzokera kuRussia. Ndo kurarama kwavo kwavanotoita kuuploada zvinhu, ingava iri pornography kana vakasangana nema-leaks vanenge vachiuploada vachitodya mari nema-sex tapes evamwe vanhu. Inini ndainge ndiri umwe wevanhu, ndainge ndagara ndiri kunoku ku UK. Takauya kunoku ku UK ndiri grade 5, saka ndakatanga kuwirirana nemaRussians nekuti muneighborhood matainge tichigara maigara maRussian akawanda. Even kuchikoro kwandaidzidza the majority vainge vari vekuRussia. Saka panguva yakatanga Zimdancehall mukoma ichitanga kuita mukurumbira, vanhu vainge vachingoda kungoti music dzavo dzinge dzichingorira everywhere. Iniwo ndakabva ndachizotanga kusosa music because ndaifarira dancehall. Nerimwe zuva ndakati ndiri muspare mangu, shamwari yangu muRussian akauya ndokubva andinzwa ndichiridza dancehall akanditi imusic ipi iyi. Ndikamudza kuti ndo yainge yava music yainge yatova popular kuZimbabwe. Akati wo ngatiitsvake pa internet. Takaitsvaka pa internet, masongs aingovawo ma 1 2 3 aiwanikwa kune mamwe mawebsite, but kana pari sepa YouTube waiwana mashomanana. Saka iye akabva achizondishandisa tiri muspare mangu ndokubva tachizotogadzira channel yedu yeYouTube, but ndiye ainge aine zvose mapassword and everything. Ina handina kumboita basa nazvo because ndakange ndisingazivi kuti vanhu vainge vachitowana mari. By then 2007 kwainge kwatova neyavanoti monetization. Saka iye akabva ati kwandiri ainge achida kuti tinge tichizoita dhiri. Ndikati idhiri rei? Akati inini ndinofarira music, saka ndikuda kuti kuZimbabwe kwenyu ikoko unge uchisosa music yose inenge ichinzi iri popular, then tobva tachizoiisa pa internet kuitira kuti vanhu vange vachizonzwa music. Maybe tinokwanisa kuzowana munhu anoti sponsor later in the future. Saka ndo zvandakazviitira. Ndakabva ndataura nomwe muzukuru wangu ainge ari munhu aifarira music zvisingaite. Ndikabva ndamuudza
kuti ndainge ndichazomutumidzira foni. Kana ndamutumidzira foni nekompyuta, ndaida kuti iye ange achizopota achicollecta music kwainge kuchiri nema-CD. Ndechiti kana ukacollecta ma-MP3, ma-MP3 awa file by file unotumidzira pa email, then ndobva ndachizodownloada that file kunoku. Kana kuti tainge tichizoshandisa imwe website iyo yatainge taudzwa nezvayo nemurasheni iyeye yaita sedata file host kuti unono uploada mp3, but kudhara nekuda kwekuti internet yainge iri very slow, kuzoona wakwanisa kuuploada mp3 re3 minutes zvaitotora nguva. Saka iye basa rake rainge riri rekuti aicollecta music dzema-upcoming artist, sezvo ainge ari munhu aiva nemari. Vanhu vazhinji vaitomuona sekunge ndisponsor, iyo ainge asingatozvizivi, aingoti ndine munhu ari ku-UK anokwanisa kuti mbiri yenyu inge ichifamba. Saka vanhu veZimdancehall, kana mukada kuteerera malyrics avo avainyora nekuimba pavainge vachiri ma-upcoming artist, waingonzwa vachiti tichazoenda ku-UK, ndo yainge iri goal yavo yekuti vange vachiuya kuzoperformera. Isusu takange tagara tiri kunoku ku-UK, the majority of the lyrics dzinenge dzingori nhau dzekuti ndichaenda, ndichazokwira ndege, ndichaenda ku-UK. Saka ivo vaiti kana vakangonzwa panenge pachitaurwa nezvekuti mimanzi yenyu tikuda kuti tinge tichizoita kuti vanhu vari ku-UK vange vachizowana access, saka vaitofara vasingazvizivi kuti vari kupa music yavo, future yavo kuma-pirates, vanhu vanoita zvekupirata music. Ende Zimdancehall kuuya kwayo yakatouya through piracy, because ivo ma-producers nema-artist vaitokurudzira kuti vanhu vange vachiita piracy. Vakange vakatosiyana nemamwe ma-musicians egospel ekuti vaimeka sure kuti vanoreleasa ma-albums avo. Manje ava veZimdancehall vaingoda kungonzi ndarira chete, and the way that they distributed their music, it was through piracy. Saka isusu kunoku ku-UK taiti tiri kuvaitira ma-promotions, but tainge titori nema-channels awo atainge takavhura. Ma-channels mazhinji amunoona panapa pa-YouTube akagadzirwa kuma 2007 2009. Ma-account ose iwawo ainge achikontrolewa nema-Russian mafia. Inini ndainge ndisina kana control kana password kana kuti mari iri kupinda yakawanda zvakaita sei. Ndaingopiwa kati yangu shoma ngekuti ndirambe ndichingowana music dzekuZimbabwe. Saka vanhu vazhinji maproducer vaitotipa ma-MP3 vachiti mimanzi yavo iri kurira kunze, vasingazivi kuti isusu tainge tichitobenefita pamimanzi yavo. Saka vakaramba vachingodya mari, nekuti iniwo ndakazongobuda manzviri because mari yacho yainge isina kuwanda zvayo. Asi ma-Russian awa vaita ma-millions. Why vaita ma-millions? Because muAfrica ndingangoti each and every country vaimeka sure kuti vanenge vaine channel yemusic. Mamwe ma-channel akatosvika ma-1 million subscribers. Vanhu musingatozvizivi kuti channel iyoyo inenge isina kugadzirwa nemunhu wemunyika menyu. Kunyange muri maZambian munenge muchingofungidzira kuti ndoumwe muZambian ari kuita zvekuuploada music, kunyange ari masongs ekumasowe. Mamwe akauploadwa kudhara kunana 2009 2012, vanhu vachifungidzira kuti vanhu vekumasowe vanouploada mavideos iwawo kana kuti mimanzi, but anenge achiuploadewa nevarungu ma-Russian, and vainge vachiita mari yakawanda. Kusvika kuma 2017 mamwe masongs atori nema 200 million views. Havana basa nazvo kuti artist wacho azowanawo chouviri here, ende ma-Russian vanotouraya. Ndakangobuda mazviri chinyararire. Iniwo ndinoshora ma-artist edu kunyange vakanzi vafa vari varombo, nekuti ivo pachezvavo vaitokurudzirawo kuti mafenzi avo vange vachiita izvozvo zvepiracy. Kana mukada kutarisa kuti kudhara pa-YouTube painge pakangozara ma-mixtape ari masongs evaimbi, waitoona kutoti muimbi anenge ari popular
anenge asitomborina kana channel. Vazhinji vakazotanga kugadzira ma-YouTube avo kuma 2017 kana mapage kuFacebook. Vazhinji vakange vasingazivi kuti chii chinonzi kugadzira page, vasingagoni kutaura nemafans avo. Saka iko zvinozvi zvatova wesi manje, because vava kushandisa anonzi mabot kana kuti marobot. Zvavanoita ndezvekuti vanenge vaine makombiyuta anenge akawanda 20 even 30 kunosvika 100 makombiyuta awa. Basa rawo anenge achingo-uploada music chete. Machannel mazhinji mamwe aripo panapa pa YouTube anotokontrolewa nemarobot. Basa rawo ndere kuti vanenge vachingo-uploada chete, vachi-uploada pavanenge vaitawo mukana vakakwanisa kuwana monetization, vanorova mari zvinotyisa. Ndokusaka vasinganeti kuramba vachingo-uploada. Saka ndo confession yandinayo mukoma. Inini ndinongoda kungokurudzira kuti kana uri muimbi kana kuti uchiita zvekuacta, try by all means kuti unogara wagadzira angava ari maFacebook kana kuti machannel ako, kuitira kuti usazodyirwa mari nevanhu vanenge vachi-uploada music dzako. Ndiyo secret yangu yandinayo. Ndinongoti kune avo vanenge vaine music dziri pa internet, music dzenyu dziri kutopa vamwe vanhu mari, ende mamafia hamuna zvamunofa makamaita. Vazhinji vekurussia ndo zvavanoita, ende vakagadzira machannels awa not vari muRussia but muUK. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndo zvaiitika kudhara. Munhu unenge uinewo shungu dzekuti dai ndarirawo muUK but unenge uchingoririra mahara. Hanzi maRussian mafia ndo vane mamwe machannels akawanda pa YouTube ekuti vanenge vachingoita automatic uploading vachishandisa makombiyuta akawanda, 100 computers working to upload mavideos. Zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Ashe ndauya pano kuzoreurura. Ndine guilty, handizivi kuti ndingabvisa sei pfungwa idzi dzandinadzo, because I feel as if I don't even deserve to live. It is better for me to die. Nyaya yangu mukoma yakatangira last year. Gore rapera iro ndakachita nasabhuku. Apa sabhuku ava mukomana Ashe handizivi kuti ndakachiva chii pavari. Zvimwe kuda vakandishandisira mishonga. Nemurume wangu tainge tagarawo kwemakore akati kuti tiri kuSouth Africa. Ndo patakabva tachizowana mukana yekuti tinge tichiwana zvimari after murungu watainge tichishandira ati ainge asingachadi maZimbabweni pabasa, because ainge ava kuvhundutsirwa nevanhu vedhudhula. Zvaakaita manje akabva achizoti kwatiri aida kuti tinge tichizongoshanda kwe60 days obva achizotipa mari dzepenjeni. Takashanda zvechokwadi ndokubva tapiwa mari. Saka kamari katakapiwa nemurume takagara pasi tikati sezvo tisina musha, murume wangu akakura achichengetwa nehama dzaamai, saka zvibinge zvacho zvainge zvakawandisa. Murume wangu akabva ati ini ndiri kuda kuti tinge tichizovakira kwedu kwatinoti uku ndiko kwedu, nekuti zvezvibinge zvinonetsa. Mangwana ndinokwanisa kuvaka musha, ndapiwa munda nemadzisekuru ndozotorerwa munda iwoyo. Apa tinenge tatovaka pamwe tava kutoita zvemaprojects. Saka takabva tatsvaka hedu ruzevha rwedu. Handizivi kuti chii mukomana chakapinda mandiri. Ndakati ndakagara pastand, tainge tingori nechikebhini apa ndichimirira kuti mabhirita ange achipedza kurova zvitina ndobva ndadzokera kumurume. Saka ndakamirira kudaro ndakangotanga kungowirirana nemukadzi waSabhuku. Kubva ipapo ndokubva ndatanga kuwirirana naSabhuku. Vainge vava kutopota vachitouya ndichitorara navo, ende ndakatobvisa butiro nerimwe zuva. Mainge muri muna November
mukoma ndokubva nhumbu yachizobatira. Pandakaziva kuti ndava nepamuviri ende pamuviri painge pasiri pemurume wangu, ndakabva ndamhanya ndikadzoka kuJoni tikagara. December ndainge ndisingadi kuti tinge tichienda kumusha because ndaishaya kuziva kuti ndodiko nenhumbu iyi. Ndainge ndambozama kuti ndinge ndichitenga vana stameta ndichinwa, but nhumbu yainge ichiramba kubuda. Saka muna January isusu kuchechi kwedu tinoita 10-day fasting tichitsvaka chiso chaMwari nekunamata zvine simba. Ndiyo nguva iyo yandakabva ndachizofunga nezvazvo ndikati ini ndava kutonoita abortion kuchipatara. Izvi zvekuti ndinoswera ndichinwa vana stameta zvinokwanisa kuzondikuvadza mangwana ndichida kuzozvara zvekare. Ndakabva ndachizoenda kuchipatara. Vakamboedza kundipa counseling manesi, ndikati ndo zvandafunga, toda kuti munge muchindibaya kana kundipa mushonga wekuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyi. Mukomanashi pama 10 days ndaizviziva kuti murume wangu haambofi akandibata, saka ndaitozobleeda kusvika ndapora iye asina kana chaanenge achiziva. Mukoma ndakabva ndachizopiwa mushonga kuchipatara. Ndakazosara ndosvika kumba ndainge ndava kutotanga kutobleeda nechekare. Haana kuzviziva kuti ndainge ndatoita an abortion. Apa chinondidya mwoyo ndechekuti ndiri kuona sekunge ndakatamba nezita raMwari because taitoenda kuchechi kwedu during ma 10 days every day unotoenda kuchechi. Apa vamwe vanhu vanenge vaswera vakatsanya, iniwo kutsanya ndainge ndisingachakwanise. Ungapatsanya here naye mukomanashi pano pekuti waswera uchibleeda wakaita abortion, ungazowana simba rekutsanya here? Saka ndaitoswera ndichitodya zvangu ini, murume asingazvizivi kuti ndiri kudya handisi pamutsanyo. Nanasi uno mukomanashi ndiri kunzwa kutya kuti ndakatamba nezita raMwari. Ndiri kuda kuzviuraya. Ndibetsereiwo hama dzangu, ndipeiwo maadvices. Mwari vangandiregerera here nekudeura kwandakaita ropa? Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo zvinotyisa, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi Mwari vangandiregerera here nekuda kwezvandakaita izvi. Strange things they do happen in this world. Munhu ari pama 10 days apa iye ainge atobvisa zvake nhumbu. Yo zvakaoma. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi inini ndine dambudziko rekuti moyo wangu uzere neruvengo. Ndakavenga hama dzangu zvisingaite. Isusuwo tinogara kuno kuMondoro ndiko kune dzinza redu rose. Saka ndine cousins angu avo vari kuSouth Africa ndeveropa, mukoma hama dzangu dzeropa. Saka ndakangovavenga, handizivi kuti sei. Vamwe vatova ne19 years variko kuJoni ikoko vachingosukwa nenhamo. Chokwadi chiripo ndechekuti havasi vanhu vanonzi havagone kushandisa mari, asi nyaya iripo mukoma ndeyekuti ivo ndakatovasaidzira mhepo dzeurombo kuti vazodzoka kunoku vasina kana chinhu, kuitira kuti tinge tichizovabvunza kuti ko zvamakapedza nguva muri kuJoni mainge muchiitei. Zvandinoita ndezvekuti mwedzi wega wega mukoma, pandinoziva kuti vanhu vava kuda kuwana mari, ndinoenda kumakuva evabereki vavo 1 by 1 kunoku, ende ndinoenda usiku ndakashama kudaro ndinenge ndichitaura nemhepo dzevakafa idzodzo ndichidzipandutsa. Ndinodziudza kuti ko imi vana venyu zvavari kuJoni tarirai muone kuti isusu tiri kuZimbabwe takakwanisa kutoitawo nyaradzo, takakwanisawo kutogadzira makuva evabereki vedu. Kunai imi vana mainini, vana amai guru, vana bamukuru, vana bamunini, depending nekuti ndinenge ndiri paguva raane. Ndichiti nhai imi bamukuru makangorara ende guva renyu rangova churu rekuti kana zvidhakwa zvinongouya zvichingoitira weti pamusoro pechuru ichocho. Vana venyu vakakanganwa makuva enyu, vari kudya mari nemahure kuJoni kana kudyiwa nevarume kuJoni vasingakugadzirirei makuva. Ende ndinenge ndichitoshandisa katsika kekumutsa mhepo idzodzo kuti dzinge dzichizomuka dzichinoshusha. Saka kunyangwe ukanzi waenda ukanonamatirwa kana namakandiwa, mweya wemubereki wako kana
ukamuka wamutswa kuti unge uchizoya kuzokushusha, I doubt kuti zvinhu zvako zvinokwanisa kuzochinja. Saka mweya wemubereki uri very dangerous, nekuti unobva wavhara nzira dzemwana, haufi wakapabuda. Hama dzangu mukomanashi, marombe ekupedzisira mujoni. Vamwe vanotoshanda mabasa aribo, but kuti vange vachikwanisa kushandisa mari idzodzo, mari dzacho mukomanashi vanozotadza kuziva kuti dzaenda kupi. Vanowana madeals asi vane nguva dzekuti vanogara zvekuti ukashanda 2 months then uzogara for 6 months unenge wava kudya mari iya yawakashandira pa 2 months nekuda kwemhepo idzodzo dzandinotuma. Chikonzero ndechekuti ndinoda kuti dzimba dzevabereki vavo kuno kudzinge dzichizosara dziri mumaoko angu. Kana vakaita marombe ekupedzisira, ndichasvika pakuzotora misha yevabereki vavo ndozotengesa, ende ndikuda kutoitengesa nekuti angova matongo. Ndiri kureurura zvose izvi mukoma because ndakatongozvarwa ndakadaro. Ini ndo zvanditori, ndine kahutsinye kari pandiri. Kana amai vangu vakatombonditsiura vakati sei uine hutsinye hwakadai, ndikati mama handizivi, ndimi makandizvara, motondiudza pamwe ndakatoredzera kubva kwamuri. Vakapotsa vanditema nechitina ipapo patainge takagara pasi, mushure mekunge ndavaudza kuti ndainge ndaisira poison kitsi dzepa next door dzikamuka dzakafa. Ndopavakanditi une hutsinye hwesingaiti. Izvi zvakaitika ndichitori mwana mudiki. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna haidi uyo, ngatitaurei naye mucomment section. Yo hanzi ndinoenda paguva remubereki, ndobva ndatanga kushora ndichiti ko iwe wakarara apapa, vana vako vari kudya vachiguta kuSouth Africa vakakukanganwa. Hanzi mhepo iyoyo kana yomuka inonovhara mwana zvekuti haakwanisi kana kubata mari. Sei zvinhu zvakadaro zvichizoitika? Sei Mwari vachitendedzawo zvinhu zvakadaro kuti zvinge zvichiitika? Ngatitaurei mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi inini I am at peace nekuda kwezvandakaita, nekuti zvandakaita mukoma ndikuudzei, kunyange vanhu vakajaja ndo zvazondisvitsa kuti ndinge ndichizova nehupfumi hwandiinawo pari nhasi muno muHarare, even though ndakakurirawo kumaruzevha. Vakadzi vazhinji vanofungidzira kuti unokwanisa kungowana blessa munhu otokuroora. Hazvifi zvakaitika, nekuti munhu ane mari hadanane nemukadzi umwe chete, especially kana ari bachelor zviya, anenge aine vakadzi vakati wandei vaanenge achidanana navo. Asi vaanozotora, ukaona mbinga ichinzi yazoroora, panotoshanda juju ipapo. Izvi ndakazvidzidza kare kuti kana uchida kurarama upenyu uchidya uchiguta, unotoenda kun'anga. N'anga ndo inokwanisa kukuvhurira madhoo kuti zvinhu zvako zvinge zvichifamba zvakanaka. Usatya kutsika panenge paine moto, nekuti ndipo panenge paine kudya kwako. Saka ndakaenda kune imwe n'anga. Ndaenda kun'anga uku ndakaita zvekuendeswa nefriend yangu uyo ainge achidanana kikikiki, handingatauri hangu nezita rake. Ainge ari muimbi, but ndiwe sungura, anda vakadzi ende ane mari. Akandiudza kuti akatoita zvekutoenda kun'anga. Saka iye aitawo zvemumabhawa ende aiziva kuti artist iyeye aipota achiuya kuzoridzira pane rimwe bhawa. Saka kuti anga achizoonekwa naartist ainge achipota achienda kun'anga. Saka ndakati ndaenda kuya ndakabva ndachizonopiwa mushonga wekuti ndinge ndichizowana murume akapfuma anenge achindida zvakanyanyisa, zvekuti anobva andiroora kuchata neni uye kundipa upenyu hwakanaka. Ndakapiwa mushonga uya ndikabva ndachizonzi ndinge ndichigeza nawo kwemwedzi wose. Ndapedza kugeza nemushonga uya ndakabva ndachizodaidzwa mukoma. Zvainge zvisiri nyore zvandakaita kekekeke. Kana munhu akauya kwandiri achiti anoda kuti ndinge ndichimupa mari, ndinongomutarisa
ndomuti munhu uyu anombozviziva here kuti I had to go through all of that kuti ndikwanise kuva ndiri pandiri nhasi uno, nekuti pandakasvikako kumatare asekuru ndakaona paine zibveni rainge raurawa. Saka vakanditi bveni iroro ndo ratainge tichifanira kuti tinge tichizoshandisa pamhiko idzodzo dzekuti ndige ndichizowana murume ane mari. Ndikati it's okay. Ndaifungidzira kuti kungodya nyama yebveni. Ndakange ndisingazivi kuti ndaifanira kuti ndige ndichidya nhengo yegudo rainge riri rigadzi. Mukoma ndakaita zvekunge ndicharutsa because vakanditi uchaita zvekuibvambura nyama kubva pariri. Apa ndainge ndiine mushonga wandaipota ndichinwa. Mukoma nachi ndakaritora gudo riya ndakadya ndichieredza misodzi because zvainge zvisiri nyore. Ndakaridya gudo iroro ndikanwa mushonga, then ndokubva ndachizonzi neng'anga kubva nhasi mweya webveni iri rechikadzi wava pauri. Murume akapfuma akangokutarisa anobva abatwa nechinamira chegudo. Haazomboone mumwe mukadzi kunze kwako uye mari yake yose ichazova yako. Mukoma nashi ndaitoda kutorutsa pavaindiudza zvose izvozvo. Zvakashanda zvechokwadi mukoma. Pasina kana nguva ndakasangana nemurume ane mari mbinga chaiyo muno muHarare. Akabva achizondida nemoyo wake wose. Ndakatengerwa motikari on my birthday, ndikavhurirwa maboutique, ndikaendeswa kuDubai kunohodha nekuteki, uye ndokubva ndachizoroorwa muna 2018. Vabereki vangu vakadya mari, upenyu hwedu hukatochinja, ende ndinogara muimba yakanaka, ndinodya zvakanaka. Murume wangu iye anondida mukoma, mukanzwa chete sweetheart, anoita kumelta moyo wangu. Vazhinji vanoti unonzwa sei kudya nhengo yegudo, asi ini ndinoti ndinonzwa zvakanaka chose, in brackets and an emoji at the end. I don't feel bad about it. Andina kana nguva yekuti ndinozvidemba nekuti ndakaona mutsauko wekuva murombo nekuva munhu ane mari. Ini ndinotogara in peace nekuti ndinoona vamwe vakadzi vazhinji vachikwidza nekudzika vachitsvaka varume vane mari. Saka tose sevanhukadzi tinoda varume vane mari. Ndiri kuzvireurura izvi ndichiti kana mukationa isusu tichitengerwa motikari, tichipiwa masurprises, magifts nevarume vedu, musangoti zvakangouya zvega. Musatamba nepanonzi padyiwa nhengo yegudo imi lol. Yo vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi musatamba nepanenge pachinzi pakadyiwa sikarudzi yegudo, murume anokuda zvisingaiti. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chindichinyora zvinhu izvi handina zororo mupfungwa dzangu nekuda kwekuti ndakakonzeresa accident. Pakafa mukadzi umwe chete. Mukadzi uyu ndinomuona muhope, handifunge kuti chipoko, asi kungoti zviri mupfungwa nekuda kwekuti ndini ndakakonzeresa. Zvakangonzi it was a mechanical fault yakakonzereswa nesteering. Asi chokwadi ndechekuti ndakaitiswa tsaona iyoyo nestress yemudzimai wangu iyo yaanondipa, anotaurisa zvisingaiti. Basa randinoita ndiri kutyaira mabhazi rinoda pfungwa dzakadzikama ende rinoda munhu aine focus, especially paunenge uri paroad, nekuti unenge wakabata upenyu hwevanhu vakawanda mumaoko mako. Asi mudzimai wangu haambozvione izvozvo. Pose pandinenge ndiri parwendo, kunyanya pandinenge ndichidriver, iye anenge achingosenda mamessages ari very toxic. Haana zuva raanombonditumidzirawo message yekungotiwo murume wangu uri sei pabasa. Nguva dzake ndedzekuti kungotukana, kungobvunzana kuti saka uchatumidzira mari zvadii, dzingori nyaya dzemari chete, because anozviziva kuti kubasawo tinombopota tichinhongawo mapassengers, toisa mapassengers mubhazi, toregedza kuvapa mareceipt nemamwe maluggage. Handidrive hangu cross border, ndiri local. Saka ndo patinotowanawo zvimari. Saka anenge achingondibvunza, hey mari, mune mari, maita mari,
kundipomedzera upombwe kana kungotaura mashoko anobaya moyo kunge bvumo. Musi wetsaona ndakange ndiri muhighway, mudzimai wangu akatanga kunditumidzira mavoice notes nemamessages, ende kana akakutumidzira voice note anokutumidzira voice note kana re40 minutes achingopopota chete, ende anopopota ende anonyora zvinyadzi. Kana mukatarisa chati rangu nemudzimai wangu tunoita sekunge maybe tiri ma-enemies nekuda kwezvaanenge achinyora. Hapana paanomboti love you. Saka ipapo mukomana akatanga kutaura mamwe mashoko anorwadza. Dambudziko riripo rakaitika mukoma nderekuti inini license ndakatoreswa license nababa vake. Ndainge ndiri garden boy wababa vake, then ndokubva tachizotanga kudanana. Ndikangoti takadanana nemistake, ndokubva ndamupa pamuviri. Vabereki vacho pavakazviziva ndainge ndatiza ndichitya kuurawa, but vakanditi dzoka, then ndikabva ndachizotanga kugara nemudzimai wangu. Takapiwa start mukoma, ndainge ndiri garden boy, iyewo ainge achitoita form 6 yake, saka ndiye ainge ari pamberi nekuda kweeducation. Akaramba achienda kucollege, iko zvinozvi anotoshanda. Pamba patinogara patori company house, atori necompany car, kunyangwe tiinewo motikari yatakazotenga. Saka kana ndikataura tichitukana paya, anozongopinza shoko rekuti dai vainge vasiri baba vangu kana license ungadai usina iwe. Saka ipapo paakatanga kutaura nyaya iyoyo, pfungwa dzangu mukomana achi ndikangoti ndakatomboita sekunge munhu ava kutadza kufunga zvakanaka. Ndakangoona rima because ndiri munhu anogara aine BP. Ndikanzwa maoko angu ava kuzvimba. Panguva yandaiedza kuti ndivhure foni ndimupindure, ndainge ndiinewo hasha. Ndipo pandakazotongoona kumberi kwangu kwainge kwatova nemotikari. Ndakarova mabreak, but bhazi rakanotsvedza rikabuda muroad. Pane munhu 1 akafa. Vanhu havana kuzviziva kuti ndini ndainge ndakonzeresa. Handizivi kuti ndodii. Hama dzangu hadzitozvizivi kuti ndiri kusangana ne-emotional abuse yandasangana nayo kwemakore nemakore. Kudhara zvainge zviri nani, aita zvekufona. Saka nekuda kwe-airtime aiti kana akapopota ndisingapinduri zvakawanda, ndichingoti alright tinozotaura kana ndadzoka, because ndaiwanzokungoisa ma-earphone achipopota. Nekuda kwe-airtime aizongopedzisirawo azoregedza kufona because aizoneta nekuramba achingojusa achindifonera. Handizivi kuti sei achindibata nekunze kweruoko kudai, kuti iye anozviblema here kuti dai akazororwa neumwe munhu. Ingawani kudzidza akadzidza ende anotoshandira imwe company. It is an international company munomu muZimbabwe, but handizivi kuti sei achindishora kudai. Ndinoita sekunge mwana mudikisa pamberi pake. Kana ndiri kumba ndinogara ndiine blood pressure because ndinotukwa kana pamberi pevana. Ndinongomuka hangu makuseni ndotoenda hangu mukitchen ndotanga kuita hangu mabasa, ndichisuka kutsvaira, ndichitira kuavoida mutauro mubedroom. Kana riri sebonde handingatauri sezvo pano pasiri pachakafukidza chenyu. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndo zviri kuitika kwavari, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi dambudziko riripo nderekuti kubudirira kwavakaita it was through vatezvara vavo. Saka iko zvinozvi vanongonzi kana vanga vasiri baba vangu ungadai uri rombe iwe, ungadai uchiri garden boy, waizomadriver here mabhazi. Tenda baba vangu nekundibata zvakanaka. Ya zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi mudzimai wavo anoseka achiti kudzinza rekwenyu ndini ndakatouya nebreakthrough remuchato, ndiwe wega wakachata kudzinza rekwenyu nekuda kwangu. Zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, I want to thank you very much for watching this episode. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.